Inzwai Miriam Zina ndinobva kuCIMAS aigo. Donzvo ratinaro gore rino kuZimbabwe Agricultural Show nderekuti tikwanise kuparura bhuku redu rerecipe book. Bhuku iri kunyanya chakaita kuti tinyanye kuti tikwanise kuparura inyaya yekuti tiri kuona kuti vanhu chiri kunyanya kukonzera kurwara kwevanhu kunonyanya kubuda kubva muchikafu chavanodya. Saka bhuku iri donzvo raro nderekuti marecipe ekuti vanhu vanogona kubika chikafu chinenge chisina kuiswa mafuta, nekuti mafuta ndiwo anonyanya kukonzera kurwara nezvirwere zvakanyanyisa. Saka bhuku iri mukariona rinenge rinopa marecipe kana kubika nzira dzekubika nadzo dzekubika dzinenge dzisina mafuta. So the purpose yatakaita kuti bhuku iri ringe riripo nderekuti vanhu vakwanise kudzidza kubika zvikafu zvakaita senge zvakudhara zvakaita senge mbambaira, kugadzira machips embambaira, kugadzira masmoothie emauyu, zvinhu zviri healthy zvechinyakare zvakanaka zvinokwanisa kukurudzira kuti vanhu vange vane utano hwakanaka. Bhuku iri richange tiri parura pamazuva anoteera. Mazuva acho tichazomataura kuti ndezvarini, asi tichange tichiri parura not vanhu vekuCIMAS chete asi kune munhu wese wemuZimbabwe kuti akwanise kuva neaccess nekushandisa nekubika zvinhu zvine utano. Zvirwere zvakanyanya zvinonyanya kukonzerwa nekudya zvinotizvo diabetes nehypertension kana kuti BP. Zvinhu izvozvo zvinonyanya kubatsirwa nechikafu chatinodya. Saka muchaona mimi kuti recipe rinobatsira kuti nyangwe uchinge uchirwara negomara rehypertension kana kuti rediabetes, zvikafu zvirimo zvinoita kuti mafuta aite mashoma, uyezve muchaona kuti marecipe edu haana kuiswa munyu kana kuti salt inova iyo inonyanya kukonzera inonzi hypertension. So ndo zvimwe zvinhu zvatiri kukurudzira vanhu kuti vange vachibika zvinhu zvisina mafuta uye zvinhu zvisina munyu wakawandisa. Saka muchaona kuti mubhuku redu iri hatinoti mavidheos ekuti unokwanisa kutoona kuti unobika sei wokwanisa kuteedzera kubika kwacho.